Pane chimwe chigananda chobatwa zvekare panguva ino yatikona bomushogeza ari kuuya panapa achizama kuda kuti zvigananda zvese izvi zvive accounted for, vabatwe vese just because they are looting mustard funds. Sanapinda mashoko atiri kuona kuti vanasokotisa kupwanya vovhurawo hombe zvekare. Pana pane maletters ari kulika kuti vasubscribe like what's on the bell. Kuna this letter yatiri kuona iyi aiwa iri panapa ichiexposa vanasa kupwanya panapa tinda panopa pachinzi Honorable Sakupwanya caught in a government scandal through his shell company, Gain Agri Investments. His company has been paid nearly $100 million by the government in what insiders describe as a deeply fraudulent and corrupt gold incentive scheme through the gate crusher of the Reserve Treasury Secretary Guamatanga. Domashkwana exposed but tiona kuti aiwa vanasa kupwanya vanova exposed kuti makambani avo aiwa ari vachifanira mari dzava kupiwa through aiwa vana Guamatanga panguva ine. Mashoko awo anova malatest aiwa scenarios atiri kuona kuti ari kuuya panguva ine tiri kuona kuti bomushogeza ari kuzama kuda kustopa zvigananda zvese just because vari kuva vachinyatso kutetena mari yese yenyika. Tiri kuita panapa pane mavoices ari kusapota Geza. Panapa hupo anodanyira chiti our veterans leader, Blessed Bomushogeza, made another address tonight, warning citizens that they might become collateral damage if there is an exchange of gunfire between security forces sympathetic to him and those guarding the corrupt individuals they intend to confront. In his latest address, he warned citizens to stay home for their own safety. Geza has become the internal face of internal resistance in ZANU-PF against Emmerson Mnangagwa's corrupt rule, and specifically his attempt to extend term of office. Domashkwana muda itoko panapa kunzi aiwa zvigananda zvese zvamuri kuona zviri exposiwa panapa kuti nemaforces ari kuti waprotecta vatikuona maforces ageza vari kuzama kuda kunofaita nawo. The entire community have been warned kuti kana muchinge maenda kumabasa pane machances ekuti munova involved with the crossfire. Bomushogeza achivaudza kuti aiwa zvigananda izvi zvinofanira kupedzerana nemaforces ageza pachavo, ime musiri involved. Tudze mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechitiko chipira comment section medu. Subscribe or like, chat on the bell icon.